Tishikeo. Masinga. Moje baba. Ndine Jehova murangwani. Alright. Tikufamba tichiparidza shoko sekereke. Namungu muri wani. Kuti ndoziva murangwa. Aiyo uchapedzera wadamburira masini chama. Nira bana makonza. Kanga nini chitaura kuti muchazvirisa chama. Sinani. Muche. Parece pano. Tikwasane tiri. Ayo ndikuda ukwasai tiri. Boy, aya, chirise baba. Isu tikufamba sekereke tichiparidza shoko. Makambonzwa nezva Jesu. Ale? Nezva Jesu. Ha, kunako. Ndingaonyevere mwana wamai. Ndadi. Uyawo kuroerwa pamuchinjiko kupa. Ndikazotodaro manje ndikutaurire something. Vakawanda vanhu. Ine unoziva miedzo yakandisona this time. Inini I can't witness in how the roof chibaba. Zvokunzi kwapondwa munhu. Aiwa, mira shamani. Kana uchita seuti kumuziva. Baba ni munhu ndo muBhaibheri. Last time pataenda ukakataura. MuBhaibheri akaurayi. Saka tomuziva sei inini kana ndakanga ndirimo here munguva yenu. Sunday pataenda kuwitnessa nyaya dzamusingazivi. Munoti baba munokwanisa kuwitnessa nhau idzika. Mese namati munodza nimi. Ndoziva murangwa. Murangwa wamuchi. Zvinodani aiwa sopa yekuti sei watenga doro panapa. Hati pamberi chibaba aiwa hamba. Zvinoitwa here baba. Baba ndinembo. Kutaura something ndinembo. Nokasika ubvuma. Ndinembo. But ini munoziva nezva Jesu. Ndaitotira kutozvinzwa ipapa pamamuchitaura. Mari? Ndaitotira kuzvinzwa pamamuchitaura. Kuda kuti hamumuziva. Vanombomutaura patakaenda last time vaimutaura. Manje isu tinoshandisa zvataishandisa kudhara. Hamundiudze kuti hamuzive Jesu kaimi. Aiwa. Aiwa, mundiudze zvakadaro. Hamuzive Jesu? Atiitire izvozvi panezvi.